Yo, TikTokers, Facebookers, Instagrammers, WhatsApps, YouTubers, and everyone else out there. How are you? Mazimba, Murisei, the whole world. How are you? This is none other than me. You know me, I don't need to introduce myself. Right. Nyenda uyanayo panapa zuva raakundodeuka kudai so. Kune dzimwe nzvimbo ratonyura but kunoko harichiripo riri kutopisa and nyaya ndauya nayo panapa inyaya iri kunetsa kuvana vaMwari nevanhu vese in general. Kune nyaya inoti kune vamwe vanhu vanoti hanzi dai pange pasina inini dai pange pasina inini uri rompe, dai penge pasina inini usina kuroora, dai panga pasina inini usina kuroorwa iwewe, dai panga pasina inini usina chauinacho uri tsuro yemubhuku inotovharwa nekutena peji, dai panga pasina inini usina kuyambuka mhiri, dai panga pasina inini usina kupora, dai panga pasina inini dai panga pasina inini imi kai unotoshama uchitonzwa kuti nevana vaMwari maKristu futi anoita such things, vanotaura zvinhu zvakadaro dai penge pasina ini. Ndiwe ani? Let me ask you this simple question. Ndiwe ani iwewe unoti dai penge pasina ini? Munoziva upenyu is a chain of events. Iwewe paposition yauri nhasi kutaura kunoku pane mumwe munhu akatokusvitsa ipapo. Fact. Hapana ari paari asina kusvitswa nemumwe munhu. Imi regai ndikutaurirei kuti kune vanhu vari mudiaspora vakauya vachitiza vachinyepa kuti vari kuterrorizwa naRobert Gabriel Mugabe. May he so rest in peace. Nhasi munouya vagere tatata vari kudya vachiguta vachiita zvese vakanyepa. Nhasi unouyu akutaura kune mumwe munhu kuti hanzi dai penge pasina inini. Dai penge pasina iwewe ani kana newewo futi dai penge pasina RG Mugabe wakanyepera kuti ari kukutomenda ari kukuterroriza kuZimbabwe. Dai usiri kudiaspora iwe. Fact. But hapasiro pani nyaya. Nyaya yangu iri pakuti vana vaMwari ngatizivei kuti kuva zvatiri inyasha dzaMwari. Kuti iwe ukwanise kuassista mumwe munhu in whatever situation, in whatever capacity, inyasha dzaMwari. Zvinhu zvese zvinoitika pasi panapa kureva kwaProverbs, munhu anoronga, munhu anofunga. Yes, iwe wakafunga. Iwe chimbonyatsofunga kuti vanhu vangani vari kunze ukuku vari kuda kubatsirwa, kana kuti newe iwewe, kana kuti vari kuda kubatsirwa nevamwe vanhu, vari kuda kubatsirwa even nemamillionaires, vari kuda kubatsirwa even nemabillionaires, but Mwari akasunga zvinhu kuti no, hazisi kuzoitika. Saka ngatingwarire miromo yenu. Okay, ngatimboti ndiwe wakandibatsira. Ngatimbozviisa pakungoita pageneral kuti okay, ndiwe iwe wakandibatsira. Wakaita zvakanaka. Dai penge pasina iwewe dai ndiri kumuguruva, dai penge pasina iwewe ndiri rombe, dai pasina iwewe ndisina kuroorwa, dai pasina iwewe ndisina kuroora, dai pasina iwewe ndisina mari, dai pasina iwewe ndisina kupona. Wakaita chinhu chakanaka. So what? Hasi zvinhu zvokufamba uchitaura nazvo. Whether wasvotwa kana kuti waita sei, ndoziva kuti kune vamwe vanhu vanotaura kuti hey, ukabatsira munhu anozokumwaya mavhu kumeso, hey, ukaita sei. Hazvisiri izvo zvatobatsirira vanhu kuti vasati mwaye mavhu kumeso. Tinobatsira vanhu nekuda kuti it is the right thing to do. We do good because it is the right thing to do. We love because it is the right thing to do. Saka tiitire zvakanaka kuti vanhu vazotiitirawo zvakanaka at the end. Kana wakatokudira matsvina, kana vakatofamba vachikureva iwe wakabatsira, ndozvazviri. Iwewe chako chawakaita chinhu chakanaka. Mwari wakuropafadze, Mwari wakukomborerei. Mubate miromo yenyu, batai mazwi kana muchinge muchitaura. Handitika batai mazwi kana muchinge muchitaura. Hongu ndozvazviri. Ishoko kureva kwemweya. Hallelujah.